Kuwana kwandakaita chitupa chemuSouth Africa uye zvekare nekugara nemurume kwandakaita akaromba asi ari murume wemuSouth Africa. Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Tauya nawo masecrets nemaconfessions. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndine nyaya yangu yandiunza pano apa ndiri kunzwa kutya. Ndanga ndava nemakore angu akati kuti ndigere nemurume uyo wandigere naye. Saka iye akandiudza nyaya inondityisa apo pandakatanga kugara naye. Ndakange ndabvumirana nazvo, but makore acho atofamba awa mukoma. Akanditi anofanira kugara nemukadzi anenge achiri pazera rekubereka, kana mukadzi iyeye akangodarika zera rekubereka kana pakaita nguva yekuti anenge asingakwanisi kubatira pamuviri, asi hana kunge akandizivisa kuti nhumbu dzacho dzinenge dzichingobata dzichingobva. Akangonditi ndinofanira kugara nemukadzi anenge ari nguva yekuti anenge achikwanisa kuzobereka mwana. Saka ndakabva ndabvuma ndikati izvo ndo zvandinotodaka zvekutozvara. Hatina hedu kuzotaura zvakawanda mazuva ekutanga patakatanga kudanana, nekuti akange ari munhu ainge ari very busy. Kunyange ndainge ndichienda pamba pake ndichiita mapeace jobs, akange achiri kugara kune imwe estate asati ava kugara patiri kugara pari zvino. Saka ndakange ndisina nguva yekuti ndaigona kugara naye pasi ndonyatsokunzwisisa kuti iye akange achireva kuti kudii. I did not know kuti ainge ari munhu ainge akaromba. Dai ndainge ndakaziva kuti ainge ari munhu ainge akaromba, mukomanashi handaizombobvuma kuti ndige ndichigara nemunhu akadaro. Zvakaitika mukoma nemistake chaiyo, ende ndinozvidemba kuti dai ndisina kumbogara ndakabvuma kuzoroorwa nemunhu wandakange ndichimboshandira. Sezvandareva kuti zita rangu ndinoitwa Kero uye zvekare ndigere muno munyika yevatorwa. Mukomanashi ndinokwanisa kugara ndiri ndega kana kwemwedzi miviri kana mitatu murume asipo. Pamba pandinogara pamba pakanaka, chose chandinoda ndinochiwana. Handina basa randinoita ini. Kunongouya vanhu vecleaning service, vanoti kana vauya ndivo vanosiya vatsvaira, ndivo vanosiya vaita everything. Panogona kutongouya mamaids echirungu, vaya maAfricans vemuno voswera vachiita basa ravo. Inini ndinenge ndakazvikira hangu bedroom because handifariri kungotaura nevanhu. Ndinotogara mugated estate ndichinyora nyaya yangu iyi mukoma, ndichina kana relationship nehama dzangu dzandakasiya kuZimbabwe nekuda kwehurombwa hwemurume wangu. Pane zvimwe zvandinotendedzwa kuti ndiite nezvimwe zvandisingatendedzwi kuti ndinge ndichiita. Naizvozvo pane time yekuti mufamily vanhu vaigona kuti panofanira kuti pange pachiitwa ABC. Saka zvaiti kana pakanzi panofanira kuti pange pachiitwa urongwa, inini manje ndinenge ndisingakwanisi kuti ndiparticipate apa vanhu vachizviziva kuti ndine mari. Saka ndisingakwanisi kuparticipate kudaro, veukama vakabva vachizotanga kuita magroup. Vamwe vakatanga vachandifarira kusvika vazoona kuti uyu munhu uyu atori neproblem. Kwavari vanondiona sekunge ndine problem, vanozviziva kuti ndiri munhu ane mari dzake, but havazvizivi kuti of course ndinogona kunge ndiri munhu ane mari, but mari yacho sezvo iri mari yehurombwa, handingotendedzwi kuti mari iyi ndinge ndichingoiburitsa madiro kuti nhasi ndatofunga kuburitsa mari ndobva ndatoburitsa mari. Saka kumba kwaigona kuti kwakanzi kunenge kwafiwa kudaro kuti ndinge ndichakontributawo panokontributa vamwe. Ini kusaidi kwangu zvinenge zvisingagoneke kuti ndinge ndichikontributa kana cent, because ndinenge ndatoudzwa nemurume kuti kumusha kwenyu kwafiwa usazokanganwa zvandakakuudza kuti zvamanje manje handina mari yandinoda kuti inge ichinzi yabuda muno mumba. Saka I have to cooperate nemurume wandigere naye, otherwise I'll find myself on the street. Saka hama dzangu hadzitozvinzwisisi kuti komusikana ambori munhu akaita sei. Vanotondivenga vachitoti
iye ane mari akaroorwa nemuSouth African ane mari yakawanda, because murume akandiroora inini aitomboshanda muhurumende, saka akabva achizokwanisa kuwanawo mukana, vakabva vatanga kuita zvematenda. Saka matenda ane mari, anogona kubata tenda kana rinenge riri remamiliyoni, but mari iyoyo kunyange iri mari yandinenge ndichitoona mubusiness account, because imwe app ndini ndinayo, mari iyoyo haishandi. Ukati unoda kunobuditsa mari iyoyo zvinenge zvisina kuwirirana, musina kuwirirana, mukoma unogona kungosangana kana netsaona sezvakamboitika, takambonetsana. Munozviziva kuti murudo vanhu vanokwanisa kungonetsana pachavo. Saka takati tanetsana kudaro, ndakabva ndati ndava kuenda kumba. Iye akange asimo muJoburg. Ndakabva ndati ndoda kuwithdrawa mari yandaida kuwithdrawa, ndaida kucleana mari yose yakange iri muCapitec. Mainge muine mari yaidarika 2 million something. Ndikati nemari iyi ndikaitora mari iyi ndinogona kusvika kumba ndikanotanga rimwe business, zvokuti handizombofi ndakada kuuya kuno zvekare kuSouth Africa. Saka ndakabva ndachizoti ndichida kubuda. Pane motikari yandakange ndichishandisa, ndaiwanzokufarira kudriver GTI mazuva awo pakange paine kamwe ka GTI yainge iri yake. Saka ndakati ndava kuda kubuda, motikari iyoyo yakaramba kuita on. Saka ndaona kuti motikari yaramba kuita on, ndopa ndakabva ndanotora imwe yakange iripo zvekare. Motikari iyoyo yakaramba kuita on zvekare. Motikari yandakazobuda nayo yainge iri Mustang, kana muchiziva. Yakange iri motikari yainge akandiudza kuti iyi motikari handidi kuti uidrive because it is very fast. Kungotsika mafuta so unogona kutodhuma munhu kana kuti motikari dzevamwe. Saka aiti it is not a car for women. Saka ndakabva ndaona kuti motikari zvadziri kuramba kuita on, ndokubva ndapinda muMustang yaya. Mukomana achi ndakanyatsokubuda pamba zvakanaka. Ndava kubuda pagedhi repaestate, ndava kuti ndava kuda kunopinda muhighway. Ameno zvakangoitika, ndakabva ndatongonopinda mujuraho reimwe estate yainge iri opposite. Kunze kwekuti ndingokona zvakanaka zvandainge ndajaira kuita, ndakatongodarikira robot ndikatonopinda mujuraho. Vanhu vakatoshamisika kuti koipapa mukadzi uyu ari ega. Kana dashcam mukoma rakatoratidza kuti ndainge ndichinyatsokutravela nespeed yakanaka, but ameno zvakangoitika. Ndokubva ndatoita accident paya. Akabva atofona akandiudza kuti ainge azviona kuti ndainge ndatora motikari yake. Kuti akazviona sei kuti ndainge ndatora motikari yake hakuna anoziva. Saka vanhu veinsurance vakabva vafona zvekare, ndokubva kwachizouya vetowing vakatonditowa. Ndakange ndisitombori kure nekumba, ndikatobatsirwa nevetowing vakanondisiya kumba. Kukuvara mukomana shandi ndakana kumbokuvara, kunyange vanhu veambulance pavakanditarisa handina kumbokuvara, but maparariro akaita motikari, you would not even believe kuti imotikari yainge ichitravela at a low speed. Akazoti adzoka achibva kumeeting akabva anditi are you stupid, taraoni zvawakaita motikari. Akati mari handina basa nayo, but what I care about is loyalty. Wangu uchida kutiza uchienda kupi? Ndobva ndamuexplainirawo ndikati ini ndanga ndafunga kudzokera kumba. Akanditi but remember kuti we had a covenant that we had together, so now you are the one who is breaking our covenant. Ingawani takawirirana kuti pane zvinhu zvedu zvatichaita, tichaita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Kana uchida ndinogona kuita miko yekuti pandinozofa inini iwewe obva watongotevera, tose tobva tafaka 1. Saka ipapo ndakaramba mukoma kuti iye ange achindiitisa covenant yekuti kufa tose tinofanira kuti tinge tichizofa nezuva rimwe chete. Zviriko here zvinhu zvakadaro mukoma, kuti vanhu munonzi munofa mose zuva rimwe chete? Ndakaramba ndikati ndichiri mwana mudiki. Kuti munzwisise kuti ndazosvika apa pandiri sei ndakazosarudza kuroorwa nemuSouth African murume, regai ndikudzoserei kumashure. Kudhara ipapo pandakauya kuSA ndichiri kuziva mukoma upenyu wainge hwakandiomera, ende ndakange ndisingashandi. Apa ndaiti ndakatarisa vabereki, so ndaiona kuti zvinhu zvakatovaomerawo. Ndakabva ndasarudza kuti
ndinge ndichibuda munyika because of the pain of seeing my dad. Baba vangu vakange vava kurwara ipapo neTB. Ndikabva ndauya kuSA. Ndichiuya kuSA ndainge ndingori neshungu dzekuti kana ndikangowana basa then ndobva ndashanda ndoendesa baba vangu kuchipatara vobva vanorapiwa vobva vapora. Of course vakange vachiwana zvavo mapiritsi but ndainge ndichida kuti vange vachizopota vachiendawo kuma-private doctors vachinoongororwa because ndakange ndisiri ready kuluza mubereki wangu. Ndizvo zvakandimanikidza zvikuru sei kuti ndinge ndichizonzi ndauya munyika yeSouth Africa. Ndava muSouth Africa mukoma, chimiro chainge chisina kumira zvakanaka. Ndakambogara muLimpopo kwenguvawo yakati rebei because kudarikira takange tichingoudzwa kuti N1 iri kupisa. Apa ndainge ndisina passport, apa ndisina kana tarisiro yekuti ndaikwanisa kuzowana kana permit. Taingoshandawo maprice. Tashanda ndipo pandakabva ndachizotanga kuirana nomwe musikana uyo akange ari muNdebele. Musikana uyu akandiudza kuti ainge atori munzira kuya kunoku kuJoburg because ainge akabvawo kumusha kunoona amai nevana vake. Saka akati ndiyo yakange iri rutini yake iyoyo. Aiti akaenda kumba then obva achizodarika nemuLimpopo oshanda mumaprazi, oshanda kana kwe3 months achiunganidza mari, ashanda kudaro then obva achizodarikira oya kunoku kuJoburg. Akandiudza kuti muJoburg makange muine mikana yakanaka chaizvo yekuti kana ukanyatsowana basa rako unogona kutoshanda gore rose unenge utori nemari yakawanda. Paunozoenda kumba unenge utoripo pakati pevamwe vanhu vanenge vachinzi vanenge vatori nemari zvikutodaro. Saka after she had convinced me kuti Joburg zvakange zviri zvinhu, mukomanashi vamwe vanhu vaingoti murodhi munosungwa chete. Saka ndakangoti let me take a decision yekuendawo kuJoburg. Kana zvikazoramba ndodzoka zvakare mumaprazi. Takabva takwira imwe motikari yamalaicha yaigara ichisvika popa prazi ipapo patakange tichishanda. Saka vana malaicha vaitouya vachizototsvaka macustomers, vamwe vanhu vanenge vatori munzira yekuuya kuJoburg. Saka ndakabva ndataura neumwe malaicha, ndataura naye malaicha iyeyo akabva andiudza price yake nekuti takange tiri vanhu vainge vasina mapassport. Saka waitofanira kutoti unge uchitobvisa mari yakati takabva tawirirana. Mushure mekunge tawirirana namalaicha uya then ndokubva tachizokwira motikari yake tikabva tachizoya kuJoburg. Tichinonosvika muJoburg ndingangoti zvakange zviri nyore because musikana wandainge ndiinaye akange ari munhu aizivana nevanhu vakawanda chaizvo muJoburg. Ainge achiitawo basa rekuita zvemapeace job achingokiya. Ndingangoti ainge ari munhu aiva very resourceful. Saka tatova muJoburg ndakatoona kuti munhu atochinja kauyu ava kutoita semuZulu. Saka akandipa shungu dzekuti ndinge ndichinyanya kutamba nemaSouth African stereki, achiti kana ukatamba nemaSouth African izvi zvinozokubatsira kuti unge uchizokasika wakwanisa kuunderstanda kuti South Africa yakamira sei, uye zvekare mukufamba umo haungazombosungi nemapurisa nekuti vanenge vachingofungidzira kuti uri muSouth African. Saka ndakatanga kudzidzira kunyangwe kubva kwaari ndichidzidzira chirudzi chemuSouth Africa. Saka takange tichishanda tiri pamwe chete. Basa redu ratakange tichiita taita basa remapeace job rekungofambawo tichingotsvaka zvimabasa, ende zvimabasa zvainge zvichitowanikwa zvekutodaro. So mukomanashi inini nemusikana iyeye takange tava best friend. Then akazotanga kundiintrodusa kunyaya dzemujolo. Akange ari munhu aifarira mujolo stereki, saka aidanana kazhinji aidanana nevarume maSouth African. Saka ndakazotanga kufambidzana nomwe mufesi uyo aizviziva kuti basa rangu rakange riri remapeace job. So one day akabva andifonera akabva ati baby, pane umwe munhu uyo ari kuti ari kuda munhu anopota achiita mapeace job but achizoita mapeace job pamba pake zviri zvepermanent. Ndakabva ndati iribo. Ndokuzozivana kwandakazoita nababa ava vakazondiroora. Saka ndakange ndava kupota ndichiuya kumba kwavo ndichizoita mapeace job. Saka vakange vari munhu
wandaingonzwira godo neshanje nekuda kwemari dzavakange vainadzo. Ndikangoti godo neshanje zvakabva pakuti apa ndichiona kuti ainge ari munhu ainge aine mari, apa ainge asingambondicheki zvachose, apa achigara achingopinza vasikana vakasiyana siyana, ende majority yavasikana avo vaakange achipinza vakange vari maZimbabwean. Saka zvaitongondibata kuti saka munhu uyu anosarudza vamwe vakadzi vekuZimbabwe but inini ndinotomushandira. Saka takangotanga kungoitirana maaction kudzamara iyeko achizotongokabira paya. Mushure mekunge atongoona kuti ndainge ndichitongonakirwa naye, ndokubva achizondipfimba. Hazvina kunditorera nguva kuti ndinge ndichiramba. Mushure mekunge ndabvuma takange tava kutofambidzana, ainge achindipa mari, aiti kupera kwemwedzi otondipa full salary, even though ndainge ndichingoita mapiece job zvangu pamba pake, but ndainge ndichitopiwa full month's salary. Saka akazondikumbira kuti ainge achida kuti ndinge ndichizogara naye pamba pake, akati but we'll just respect each other, I'm still your boss, njani njani. Atawirirana paya, okay, hapana dambudziko, you are still my boss. Anditi so mukoma sevanhu vakange vachipinda vose mumachira, dzimwe nguva ndaigona kushanda, dzimwe nguva ndakange ndisingashandi, still he allowed me kuti ndipote ndichienda kumapiece jobs kwangu. Ndaigara ndichingopiwa mari yangu iya yatakange takawirirana, iri mari yesalary iyo akange asingakoni kundipa, aindipa mari. Saka akabva achizondiudza kuti ainge achida kumboenda kuvacation out of Africa. Ndokubva achizoenda kuvacation akandisiya ndigere ndega ndiripo pamba pake. So rimwe ramazuva ndakange ndichingotsvaira zvangu ende kushanda ndainge ndagara ndichifarira kushanda, saka ndakange ndichitsvaira marooms akasiyana siyana. Then ndo pandakabva ndachizopinda mune imwe room. Muroom umu chakaita kuti ndige ndichipindamo yakange iri nhau yekuti ndakanzwa munhuwi wekunhuhwa. Saka yakange iri room yaingogara yakavharwa, madhoo yakakiwa madhoo, uye zvekare window ndaigara ndichicomplaina ndichiti ndofarira kuti mawindow ange achimbopota achimbovhurwa kuitira kuti fresh air inge ichipinda mumba. Saka ndakabva ndachizovhura dhoo ndikaona kuti dhoo rainge risina kukiwa semazuva ose. Ndapindamo mukoma, chakandishamisa ndechekuti mumba imomo muroom makange muine coffin rainge ririmo. Coffin iri mukoma rainge rakagadzikwa pamusoro pebed, maiva muine single bed yainge iri mucoffin, rainge rakagadzikwa pamusoro pebed, but kugadzikwa kwarainge rakaitwa pamusoro pembedha rainge rakaita zvekuchinjikwa so, uye zvekare pakange paine mucheka uya watinowaridza pamusoro pecoffin unenge wakaita lace uri wewhite. Mucheka iwoyo ndiwo wainge wakawaridzwa pasi pakange pakagara coffin. Saka coffin iri rainge ririro rainge richiita kuti mumba munge muchinhuhwa. Ndakashamisika mukoma, ini kuva nezvivindi hangu ndiri munhu ane zvivindi, handina kumbonzwa hana yangu kurova kana kuita sei. Zvandakangoita mukoma ndezvekuti ndakangozvipa zvivindi ndikati ndoda kuona kuti mucoffin munei, unogona kutochengeteswa kana chitunhaka ukatogara nechituna iye munhu akazotokusungisa nemapurisa. Ndikabva ndafamba ndikabva ndaenda pacoffin riya ndikabva ndadongorera. Pandakadongorera mukoma ndo pandakabva ndachizoona kuti mucoffin makange muine ziplastic bag rainge ririmo. Ndakabva ndatora broom randakange ndakabata ndokubva ndatanga kuvhura plastic bag riya ndichishandisa broom. Ndokubva ndaona kuti mukati maro makange muine liver yainge irimo. Ndakafungidzira kuti yakange iri liver yemombe. Ndakashamisika mukoma because ndakabva ndanzwa voice remurume wandakange ndichishandira. Voice iri handizivi kuti ndingati rakabuda nepapi, but ndakangonzwa voice richitaura. Zvinova zviri zvinhu zvakandikatyamadza kuti ko voice iri randanzwa richitaura riri kubva nepi chaizvo. Ndakabva ndabuda murumu muya ndichimhanya, ndakaita zvekumhanya ndichibudamo murumu imomo. Pandakabuda panze, foni yangu ndo pandakazonzwa ichiringa. Foni iyi ndainge ndaikanganwa, ndakange ndaikanganwa mumba. Zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizodzokera zvekare mumba. Ndadzokera mumba ndo pandakabva ndachizoona kuti akange ari iye
murume wangu akange andifonera akabva andibvunza akabva ati, Kero uripi? Ndikabva ndati ndiri pamba, wanga wati kudii? Kupindura kwandakaita iye akatozvifila, akatosenza kuti Kero ainge akatsamwa. Akabva andibvunza kuti pane zvandainge ndasangana nazvo here zvainge zvandibhowa. Ndakabva ndati hameno, ndotonzwa newe. Akabva anditi ndinozviziva kuti pane zvawasangana nazvo zvinokubhowa. Ndakabva ndati ndezvipi zvauri kuti ndasangana nazvo zvauri kuona iwewe zvinogona kungondibhowa? Akabva anyarara zvake kuti zimu. Ndokubva aseka zvake akati, Kero ndiri kuuya ikoko. Ndakabva ndati okay, ndichaona newe kana wazouya kunoko. So akabva achizoti vacation yake yapera, ndokubva achizodzoka. Adzoka akangonditi, Kero, I'm really sorry. Ndikati sorry for what? Akabva ati kwandiri, sorry for everything kana ndakakubhowa, plus pane zvimwe zvandisina kukwanisa kukuudza. Ndakabva ndati ndezvipi zvacho zvausina kukwanisa kundiudza iwewe? Akabva ati kwandiri, I know kuti wakapinda muforbidden room. Ndikati forbidden room ipi? Akati stop being stupid. Ndati ndinozviziva kuti wakapinda muforbidden room. Ndikabva ndati saka iye akabva andiudza kuti zvandakange ndakaona zvainge zviri izvo chaizvo. Akabva andiudza kuti liver yandaifungidzira kuti yakange iri yemombe yainge isiri yemombe. Hana yangu ndopa yakatanga kurova ipapo. Mukoma munhu andiudza kuti liver yandaifungidzira kuti yainge iri yemombe yakange isiri yemombe asi yainge iri yemunhu. Ndakabva ndati what are you trying to say? Akabva anditi liver yandakange ndakaona yakange iri yemunhu uye zvekare ainge akaitengeserwa neimwe n'anga, akanzi liver iyoyo inofanira kuti inge ichizogara mumba nesu. Kugara kwayainge ichazoita mumba kwainge kuchazoita kuti business rake ringe richinyasokufamba zvakanaka, then obva achizodzosera liver iyoyo. Ndokusaka ainge akandisiya ndiri ndega pamba. Akanditi ainge akanzi unofanira kuti unge uchimbobvapo pamba ombotsvaka kumwe kwekuti unomboenda kunogara. Paunenge ugere kwaunenge uri ikoko business rako uchaona kuti paunozodzoka business rako richinyatso kufamba zvakanaka. Ndakabva ndati so you mean kuti wakaenda kwawakaenda ukandisiya iwewe uchindisiya mumba muine maparts emunhu? Akaseka zvake akabva andipa mari. Akandipa mari yainge iri muenvelope yebrown. Mari iyo yainge yakawandisa mukoma. Ndakatadza kana kuipedza yose, kuidya chaiko ndakatadza kuipedza, nekuti akanditi mari iyi usaitumidzira kumba, usaipa kana hama yako. Ko ndakange ndisati ndaziva kuti mari dzeurombwa idzi unozodzidya zvako but unodzidya nemuseredzero. Hapasi pose paunoti kana wapiwa mari nemunhu wako akaromba unogona kutongotengera amai vako chero zvaunenge uchinzwa kuda panguva yacho iyoyo. So ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndike ndichidya mari. Ndakange ndiino mukadzi uyo wandakange ndichiwirirana naye. Mukadzi uyo ainge ari muSouth African. Saka ndakabva ndamuti let us go on a vacation. Ndokubva taenda kuMozambique tikambogara kuMozambique tichingodya mari. Ainge achinzi Noma, musikana yeye akazoshayika zvake. Saka naNoma uyu taiwirirana big time. Taenda kuMozambique but iye Noma aiti everyday paanomuka aibva ati kwandiri, Kero, ndinopedza ndiri kukurotera. Ndobva ndamubvunza kuti uri kurota wopedza kaita sei? Wabva ati Kero, ndiri kukuona uine vana vakawanda. Saka aiti kana akati ndiri kukuona uine vana vakawanda. Wabva ati asi vana ava ndiri kuvaona vasiri vapenyu Kero. Kero, kasi wakambobvisa nhumbu here? Because wapedza ndiri kurota handisi kudzinzwisisa. Hope idzodzo dzinoita sekunge iwewe wakambobvisa nhumbu before ende ropa rako riri kuchemera nhumbu idzodzo vana vawakabvisa ukauraya. Saka ndaitomuti ina handina kumbogara ndakabvisa nhumbu. Even kubva ndichiri kuchikoro handina kumbogara ndakabvisa nhumbu. So I don't know what you are talking about. But aingonditi ndiri kurota hope dzimwe dzinondivhundutsa. It's like iwewe wakambobvisa nhumbu before. Ko tiri vaviri takange tisingazvizivi kuti later on in the future I was going to be required kuti ndige ndichizoita masacrifices kuti ndirambe ndakagara nemurume uyo wandigere naye. Saka mukoma
takabva tachizodzoka kuSA. Tadzoka kuSA, mukomana shi ndakasvika ndikawana ndainge ndatengerwa motikari. Yakange isiri motikari zvayo yekuti ndingati imotikari inotodhura. Yakange iri Nissan X-Trail yaakanditengera, but ndakatofara nekuda kwepresent yaakandipa. So he started teaching me how to drive. Saka pakuzonotora manje license ndainge ndava nepassport by then. Saka ingofungidzira kuti kana uri wekuZimbabwe unotongoendawo sezvavanoita maSouth African obva watonotorawo license. Saka takabva tachizoenda kutraffic department. Taendako ndopatakazotsanangurirwa kuti aiwa uyu sezvo ari muforena isusu hatishandisi mapassport number avo, panotodiwa ravanoti traffic register. Tikabvunza kuti saka traffic register racho tingariwana kupi? Ndo pakatsanangurika zvinhu zvakawanda, permit, this and that, zvakati zvikazoti iye semunhu akange asina patience akati kuzoona ndakuaplayira permit iyoyo ngatingoita zvemuchato. Saka tikabva tachizochata, but kuchata kwatakaita ndine madocuments andakasainiswa akawanda ekuti kana akazondibata ndiine chikomba it means kuti I will lose everything. Zvakangowanda. Zvimwe zvacho malawyers acho akagara neni pasi vakanditsanangurira kuti sezvo iye ndakamuwana aine upfumi hwake nechekare handikwanise kuti ndige ndizobhenefitawo zvimwe zvakati one day. Pane zvandinokwanisa kubhenefita semukadzi wake, but not kuti ndochata naye for the sake of just divorcing him. Vakati walk away with nothing. Saka ndakasaina zvandakasaina ndikati chandiri kungoda rudo. Saka takabva tachata kudaro ndokubva achizondiita spouse. Pasina nguva ndatova netemporary resident permit. Paya ndava kutoita zvandinonzwa kuda kuenda kumba, ndinoenda kumba. Saka ndaiti ndikaenda kumba zviya, kana ndikanobatsira hama dzangu, mukomana shi aindifonera. Muziva kuti ndaifonerwa ndiri kumba obva atanga kundituka apa ndinenge ndiri pavanhu. Carol, what are you doing there? Ndoedza kumuudza kuti right now ndiri mushopu ndina sisi vangu. I still remember kuti ndakambobuda neimwe cousin sister yangu. So this cousin sister of mine akatongouyawo kumba kwana Muchembere ndiripo. Saka mama vakabva vangondikwenya vakati unozviziva kuti kumba kwake hanzi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka ndakabva ndachizoenda naye kumashops. Ndaitova ndiinayo X-Trail iyoyo, ndakaidriva ndikaenda nayo kumba. Saka ndakaenda naye kumashops. Tiri musupermarket mukoma ndakatsvaudwa nemurume zvekuti akanditi kana ukangoshandisa mari yangu usadzoka zvekare kuSA. Ndakabva ndachizokumbira friend yangu. Ndakumbira imwe friend yangu ndiye wandakatoudza kuti chienda muPick n Pay apa ainge ari muSouth Africa. Ndikatoenda kuPick n Pay unotsanangura kuti uri kuda kutumidzira mari, kana watumidzira mari uda kuitumidzira nemukuru so then inobva yasvika kwandiri instantly. Akabva aenda, ndiye akandibatsira. Ndikati ndinozouya ndichizokupa mari yako. Saka ipapo ndainge ndichida at least $300. Saka akabva aenda akanonditumidzira mari iri kumarands. Ndikamutenda zvisingaiti. Pandakazodzoka mukoma ndakazomubhadhara, but yemurume ndakange ndiinayo mari yandainge ndapiwa yekuti ndinge ndichizoshandisa ndiri kuZimu. Saka yakange isiri mari yekuti ndaikwanisa kuishandisa madiro sezvaakandiudza ipapo. Akanditi handidi kuzonzwa zvekare uchinzi wazochengeta hama dzako nemari yangu. Inini mari yangu inongoshanda pauri chete iwewe. Ndakabva ndati iyi imarriage yakaita sei, but still I stayed. Saka ipapo ndakange ndisati ndava nefull idea yekuziva kuti ndainge ndapindana nedzipi. Ndakaramba ndigere nemurume ndichimuda. Ndakasvika pakuzowana chitupa chemuno muSA through marriage. Saka mazuva akati ava kuda kuswedera, ava kuda kundibatsira kuti ndige ndichiwana chitupa, ndopa akagara neni pasi. Akabva ati ndoda kuti tinge tichiita covenant because right now unogona kuzowana chitupa chichichi varume munongovaziva. Saka ndakabva ndangoti okay, chero zvaunenge wati unoda kuti ndiite hapana problem. Akabva anditi ngatibude panze. Takabva tabuda panze. Mushure mekunge tabuda panze akandibvisa hembe. Apa kwaitonhora mukomana shi.
andibvisa hembe dzose ndokubva atora bhaketi. Akati atora bhaketi iroro ndokubva arizadza mvura, iwo akabva akurura hembe. Hameno mamwe mashoko aakangotaura, akataura mashoko iwawo nechiZulu, but chiZulu chaakashandisa kana uri mushona unogona kushandisa kana madimikira mamwe ekuti munhu anenge asiri mushona kunyange achigona chishona but pane zvimwe zvekuti anotadza kuzviunderstand. Ndo zvaakaita ipapo, akangoti kwandiri mira ndimbokomunicata nemidzimu yangu, ndokubva atanga kutaura chiZulu chainge chiri very deep zvekuti handina kana chandakakwanisa kunyatsokunzwisisa. Apedza kuita saizvozvo iyewo ainge atukururawo nhumbi dzake, then ndokubva achizotora mvura akabva anditi ndige ndichipfugama. Ndapfugama kudaro mukoma akangonditi kupe mvura yose iyoyo ichinoperera pandiri. Kubvunda kwandakaita akabva anditi neniwo ndige ndichichera mvura. Ndakabva ndachera mvura iya, mushure mekunge ndachera mvura ndokubva ndamudirawo. Akabva ati ngatipinde mumba. Tapinda mumba ndaita kudedera kugwagwadza nekuda kwekupindwa nechando. Akabva anditi tainge tisingafaniri kuti tinge tichipukuta kana kuita sei, taifanira kuzongooma. Saka tapedza kuita saizvozvo ndopaakabva ati kwandiri, Kero, iwe ndinokuda, watova mukadzi wangu. Ava kungotaurawo dzimwe nyaya dzainge dziri romantic. Ndopaakabva anditi, Kero, I know kuti une zvimwe zvinokurwadza pandiri. Unogona kunge uchifungidzira kuti ndine utsinye, ndinokuitira utsinye, ndinokupa mari, but yet handidi kuti mari iyoyo unge uchiishandisa kuchengeta hama dzako. But Kero, kana ukangoshandisa mari iyoyo, I am going to be broke. Iwewe you are going to be broke and unogona kutofa. Ndikati kundinogourayiwa nei because handina kutanga kuchengeta vabereki vangu paurika iwewe. Akabva ati kwandiri, une zvausingazivi pamusoro pangu, chimira ndikuudze. Akabva ati kwandiri, Kero, inini ndakaromba, ndine chikwambo changu. Zvose zvezvo zvawakasangana nazvo ndiko kuromba kwandakaita. Saka mari yangu haifanire kuti inge ichishandiswa pahama seini handitombochengeti kana hama dzangu, uye zvakare hama dzangu kunyange dzikanzi dzatambura handina chekuita navo, ende vanotozviziva kuti inini handiteereri uye handiteereri matambudziko avo avanenge vachiunza kwandiri. Saka ndakatobudana navo, ivo vakabva vabudana neni mushure mekunge vaona kuti handina chandinoteerera kubva kwavari. Ndakabva ndashamisika ndikati ndokusaka wakandituka paya. Akabva anditi yes, I'm really sorry. Tikabva tawirirana mukoma. Saka akabva anditi, Kero, pane zvimwe zvinhu zvinogona kuzoitika pauri. Iwe uri munhukadzi, inini ndiri murume, ende tinokwanisa kana kuzongopanana mwana, but kana ukanzi wava nepamuviri zvisazokurwadza. Ndikati zvisazondirwadza sei? Akabva ati zvisazokurwadza nekuti pamuviri ipapo panokwanisa kusasvika nguva yapo pekuti panenge pachifanira kuti pange pachizozvarwa. Saka aizama kundiudza kuti ndaikwanisa kuzongoita miscarriages kana kuri kunzi anenge andipa pamuviri. Ndikabva ndati izvo zvinozivikanwa naMwari. Akabva anditi hatichazoona, zvimwe zvinonetsa kutsanangura, zvinoda zvichiitika iwo uchizvinzwisisa. Saka hapana kuzombotora nguva, mukomana achi ndakabva ndatoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Ndakafara, ndikati mwana ndo chinhu chakanaka. Kana ndikaitawo mwana ndinenge ndawanawo munhu anenge achindivaraidza, because kungogara kwakange kuri kungogara munhu uri wega usina munhu waunenge uchitaura naye kubvumirwa kuita mashamwari. Kana akatoti shamwari yako iyi handiifariri, zvechokwadi zvaanenge atobheja izvozvo zvinenge zviri izvo. Saka ndakabva ndati kana kuri kunzi ndikaitawo mwana, at least ndinenge ndava neshamwari yangu, ndinenge ndiri busy nemwana wangu. Saka ndakati ndabatira pamuviri kudaro pakange pari healthy. Mukomana semunhu ainge akaroorwawo nemurume ane mari, ndaitoendawo kumaprivate, mwana achitonochekwa everything zvichinzi zviri bore weight yangu, ndakange ndisingarwari ndichinzi aiwa zvose zvakarongeka. Saka ndakange ndichitofara ndichitoti Mwari zvangu zvazoita manje. Iko zvinozvi ndine murume ane mari, of course akandiudza kuti ane mishonga yaanoshandisa, but asingashandisi mushonga ndiani? Ndaitomboseka zvangu ndichiti mutsvene wacho ndiani, ndichitoseka paya. Saka ndakabva ndachizoita miscarriage. It destroyed me mukoma,
pandakaita miscarriage, that was the lowest point in my entire life. Saka ndaita miscarriage kudaro, iye akange asipo, akazouya akanditi sorry baby, zvinowanikwa this and that, paya ava kutongondi bega kuti ndisanyanyisa kuita depression. Saka later on ndakazoti ndabatira pamwe pamuviri, akabva ati kwandiri, Carol, there is something that I wanted to tell you. Akabva andibudira pachena kuti ipo paya paainge akambogara neni pasi akanditi, Carol, there are things that can happen to you that you won't be able to understand, but I want you to know that I will always love you. Uchazoita uchizorasikirwa nevana vatinenge tichida kuita. Saka akabva anditi ndo zvaainge achizama kuda kunditsanangurira paya pandakati anoziva ndiMwari kuti kana wabatira pamuviri nhumbu iyoyo inokwanisa kusazosvika nguva yacho. That was the lowest point. Murume achindiudza kuti that was what he was trying to tell me all along. Kwamanashi moyo wangu wakatsemuka into several pieces. I now could understand kuti ainge achizama kuti kudii ipo paya. Ndakarwadziwa mukomanashi kusvika pakadzikadzika pemoyo wangu, asi ndakangoti hazvinei hazvo, kana zvirizvo zvinenge zvanzi ndo upenyu hwacho hwandichazorarama, hapana chakaipa. Already he had told me kuti iye anosungirirwa kugara nemukadzi anenge achiri kuenda kumazuva ake, mukadzi anenge achiri kuzvara. Saka handina kumbofunga zvakawanda, uye zvekare kuti unzi unozofungawo zvekumberi uri musituation yakadaro. Life, it is just funny. Maybe nekuda kwekuti unenge wakakurirawo munhamo usingazivi kuenjoyawo chinonzi upenyu. Paunotanga kuenjoya upenyu, kunyange munhu akakudza kuti uchafa kana after 2 years, zvinokuremera kuzvigamuchira. Unongoti chero chinenge chauya chinoonana newe. That is what I had told myself. Ipapo ndikatoti chero chinenge chauya chinongoonana neni. So takabva tagara paya. Mushure mekunge tagara tava kuzivana, ndainge ndava kuitawo ndichipota ndichikontrolawo, ndisingadi kuti ndinge ndichizongonzi ndangoita mamiscarriages pose pose. Saka ndaitiwo kana ndikabatira pamuviri, nhumbu yaiya ikasvikawo mu3 yobva yabva. Saka dambudziko randava naro mukomanashi nderekuti inini handichaendi kumazuva angu aya. Saka right now iye ane nguva dzekuti anongondirangaridza kuti Carol, zvai zvandakakuudza panguva iya yatakatanga kugara tose, kuti inini handitendedzwe kugara kwenguva yakareba nemunhu anenge asingachagezi, nekuti zvinozondikanganisa mumabhizinesis angu. So this is where I am right now. Ndipo pandiri kutaura kudai. So handitozivi kuti marriage ichazopera rini, ticharamba tiri tose here, because iye anoti paakaitawo mhiko dzake dzeurombwa, he never thought kuti ainge achazosangana nemukadzi ane respect serespect yandiinayo. Akati I never thought kuti ndichazosangana nemukadzi wandei ndichiti mukadzi uyu ndinotomudawo. Akange achitoti aingofungidzira kuti achange achingoita zvemujolo, achingodanana nemaslay queen. Saka kwaari ainge achitoti maslay queen ainge asingatovaoni sevanhu. Vakadzi vakaita saizvozvo vari maslay queen, nekuti anozviziva kuti vanenge vachingoda mari chete. Asi anoti inini akambotanga achifungidzira kuti I was after his money, but now anoti I can see kuti you were never after my money, you are after my heart. Anoti ndo zvinonyanya kumurwadza izvozvo pandiri. Saka dambudziko riripo ndiroro mukomanashi rekuti mazuva angu handichamaoni. Ndine nguva yekuti ndinogona kutevera zvakanyanyisa. Ndoita nguva yekuti ndinotombotora nguva kana mwedzi yakati 4 months ndisingaende kumaperiod. Saka inini naye kugara kwedu kwatova tight, hatichatosangane pabonde, because akati unless maperiod ako akadzoka. Iye akangonditi uri mukadzi, chimbofambawo semafambiro anoita vakadzi vekunyika kwenyu kuZimbabwe, umboona kuti ndiani anokwanisa kukubatsira. Ndosaka ndauya pano ndiri kutsvakawo rubetsero mukoma. Kana muchiziva vakadzi vaya vanoita zvekuuchika, I know kuti mukuuchikwa umu ndinogona kusangana nemunhu chaiye anokwanisa kudzosa
monthly cycle yangu panzvimbo, ndikambogona kumborarama kwechinguva chipfupi zvekare. Uye zvekare imwe nyaya iripo ndeyekuti ndinogona kungosangana nemuedzo wekuti ndinopfimbwa nemurume, kunyange wandinenge ndisingane murume yeye anotanga kutongondinetsa, yeye ndinokuda this and that. Apa inini ndakapiwa mhiko nemurume, akandipa mhiko yekuti usazombofa wakaita mistake yekuti unobvuma umwe murume, nekuti wangotakura umwe murume pamusoro pako, ziva kuti kufa kwako kunenge kwava padhuze. Saka ndiri kuda help vedu we, ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, zvakaoma. Ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Pakaipa hanzi ndinoona kadzvinyu mumba. Hanzi kadzvinyu aka pandinokaona, hanzi pavanenge vava kuda kumuka, kadzvinyu ika kudzi mungu vakanenge kari padumbu pavo kana kuti paprivate part pavo, kakanamatira paprivate part. Then kana vangokaona, hanzi kanobva katongonyangarika kuonekwa kanenge kasingachaonekwe kuti kanenge katizira kupi. Zvakaoma. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.